Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ininiwo ndinoda kureurura kuti pakafa munin'ina wangu ndainge ndiripo mukudhakwawo uko kwandainge ndakaita. Handina kutoziva kutoti vanhu avo vandainge ndiri bhizi ndichibatsira ndichiti zvimwe kuda tainge tichitorova umwe munhu weimwe syndicate. Izvo yainge itori brother, my own little brother, but akasangana nevamwe vanhu veimwe syndicate, saka vakabva vachizomurova vakamupfekedza rimwe jaketi ratainge tichiziva kuti jaketi iroro rainge riri remunhu watainge tichitotsvaka mushure mekunge vamwe vangu avo vandainge ndiinavo musyndicate yedu vanetsana nemurume iyeye pamusana peumwe mukadzi wemubhawa. Saka patakazongosangana naye ndokubva atorohwa netsvimbo kumusana. Haana kukwanisa kana kuzotaura nyaya yake kuti iye ainge ari mupfanha wangu uye zvekare tainge tiri musame syndicate, because takatoita wekutotaimira tichitevera tichingoona zijaketi racho iroro rainge riri umwe mufesi uyo aiwanzo kugara nedemo. Demo iroro airihwandisa muzijaketi racho iroro, saka takamutaimira tikati hatidi kurwa naye, takatarisana naye tinotoita wekutoataka from behind. Taiva nomumwe mufesi uyo ainge aine tsvimbo yake, nduku yake, akamurova pamusana ndokubva atodonhera pasi asingachakwanisi kana kutaura, ainge ofema achifemera pamusorosoro. Ndokubva ndatotanga kutobatsirawo paya mushure mekunge tarova munhu mukoma abayiwa nemapanga. Ndobva ndakabva ndachizoona kuti aikaka ko ingawani zvaainge ari dhumisani munin'ina wangu. Mwoyo wangu unorwadza mukoma. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndiine 27, iye munin'ina wangu ainge aine 24 years dzekuberekwa. Ndakarwadziwa zvisingaite because he was my favorite. Pane zvose izvo zvandainge ndichiita ndaiita ndiinaye. Kunyange ipapo patakazotanga kuita zvekukorokoza, ndini ndakatomuti ndinoenda newe because ainge achida kuenda nezvimwe zvevakomana. Ndikati kwete, chimira tinge tichienda tose tiri 2 ndichiitira kuti ndige ndichizomuprotecta. Takaenda tikatanga kuita zvechikorokoza, ndokubva atotengawo motikari yake. Aitova nekamazda kake kaainge ainako kaakatenga kuburikidza nemari idzodzo dzechikorokoza, achitoti mukoma, kana kuri kunzi tikadzokera kamari kandichawana ndikuda kuti ndige ndichizotanga zvezvimatakshop, handichadi kuti ndingoramba ndichingopinda mumugoti nekuti zviri dangerous. Pane umwe ainge akabva mukudhirikirwa nemugoti, saka iye aida kuzoita zvekutengesera makorokoza. Sezvisinei mukoma, mukunonetsana kwatainge tichiita nemamwe masyndicate, iye akazobatwa ari pake ega. Vakabva vamurova, vakabva vamupfekedza jaketi, vachitoita sekunge vainge vachitozviziva kuti tainge tiri pakuvatsvaka. Kwava kuchizomuponda akabva achizoshayika. Mushure mekunge ashayika munin'ina wangu uyu mukoma, mutumbi wake wakatorwa ukaendeswa kumochwari. Ndokubva tachizonomutora. Takazoti tava kumakuva because isuwo muHarare tainge tisina imba yedu, saka hatina kukwanisa kuti tinge tichichemera mufi wedu pamba pevaridzi. Tainge tichida kungoti tinongobva naye kumochwari toenda naye kumakuva, then tobva tachizonoita imwe boarding viewing kumakuva tisati tamuradzika. Saka takati tiriko kumakuva kudaro, mukoma vamufundisi ndopandakaona kuti vainge vasiri vamufundisi vechokwadi. Vakatiza kusiya bhaibheri ravo nekuti vakati vari bhizi vachiparidza. Saka vachiparidza kudaro vainge vachifamba-famba vachitenderera apo painge paine kofini remunin'ina wangu. Zvino vakati vari bhizi vachiparidza kudaro, kofini remunin'ina wangu
rakangovhurika mukomana. Vamufundisi ndo vakatanga kuzviona mukoma. Vamufundisi ava pakunovhunduka kwavo kwavakaita vakabva vachizorekedzera kutoburitsa mweya chaiko vachitiza. Munhu wose ainge aripo including me ndakatiza. Takatomboti tatitizei tamhanya kwekachinhambwe, ndipo patakabva tachizomira tikatarisa tikaona kuti kofini rainge rakavhurika. Takazotanga kufamba zvishoma nezvishoma tichidzokera uko kwatainge tasiya kofini remunin'ina wangu. Taiti zvimwe kuda tainge tichazoona mufi achibuda mumukofini, but haana, ainge akatofa zvake mukomana. Vainge vaine zvivindi ndivo vakakwanisa kuenda vakanovhara kofini riya. Takazotoita zvekutoroverera nezvipikiri because rakazotanga kusheka richiita sekunge riri kuda kuvhurika zvekare. Tikabva tachizomuradzika hedu mufi wedu, asi mukoma ipapo ndo zvakaitika. Kofini remunin'ina wangu rakavhurika. To this very day hakuna akasungwa pakupondwa kwakaitwa munin'ina wangu because kunyange vesyndicate, kunyange havo vakazviziva, asi vakatotyawo kuti nyaya yacho yainge isingataurike kuti ko ivo pavakazomurova vachizomupfekedza jaketi ravainge vachiziva kuti jaketi iroro muridzi wacho tainge tiri pakumutsvaka. Saka munhu wose akangonyarara mushure mekunge munin'ina wangu ashayika. To this very day hakutomborina munhu akasungwa ende hazvitozivikanwi kuti akapondwa nani. Mwoyo wangu unorwadza. I feel like zviri nani kuti ndike ndichingofa hangu nekuda kwezvakaitika izvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Vakakutsira zvavo vanhu vainge vari busy vachibaya-baya nekurova munin'ina wavo. Hanzi zviri nani kuti ndingozvipfuudza upenyu hwangu. Saka ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo muchangonditi sekuru mwoyo, uye zvekare ndinoitawo zveun'anga. Ndakatanga kubatsira kubva apo pandainge ndichiri ne18 years. Muzuva ranhasi handina kuuya pano kuti ndinge ndichizokuudzai mabasa ose avo andinoita, asi ndangouyawo semunhu wenyama kuti ndinge ndichireururawo zvinhu izvo zvakaitika pandainge ndakagarwa nemhepo iyo inopota ichindigara kana iri nguva yekuti ndinenge ndava kupinda mumatare. Saka sezvo ndiine shavi reuvhimi, dzimwe nguva rinokwanisa kuita zvinhu zvokuti zvinokwanisa kurwadza umwe munhu, asi ndo uvhimi hwacho ihwohwo. Uvhimi hunongokutsvakira mari nepanenge paine mari chete. Saka ndakatorerawo imwe chembere yainge yazvikurira yekuuk, imba yayo yekuGreencroft kuZimbabwe uko. Ainge ari munhu akapinda mumereji ndokubva achizoendeswa nemurume wacho kumhiri kwemakungwa, asi akazogadzirwa nehama dzemurume because dzainge dzisingamufarire, dzikati ko uyu azongouya kwava kupiwa mukana wekuti ange achienda kumhiri kwemakungwa. Abva nepiko nekuti taiva nemunhu wedu watainge tichida wekuchechi, iye ainge achinamata kuPentecostal, asi murume wake ainge ari wekuJehovah's Witness. Ndo pakatanga kuitika problem ipapo, asingadi kuti ange achitendeuka, ainge achizova munhu wekuJehovah's Witness. Saka zvose izvozvo ndakazviratidzwa paglazi rangu iro randinoshandisa apo paakangondipa zita rake nemutupo wake. Saka akanditi ndinonzi Elna Dube, it was not her real name. Ndikabva ndachizotaura neglazi rangu because kana uri kure ndo zvandinoita, ndinokuti ndinenge ndichida zita rako senemu nemutupo, so that ndike ndichikwanisa kuzopota ndichicommunicata nemweya wako, kana kuti yavanoti spirit pachirungu, nekuti ndiye anenge ari iwewe chaiye wechokwadi, noti nyama iyi yatinoona. Saka ndakasangana naye
euna uyu mainge muri muna October 2022 apo pandainge ndiri kuCape Town. Ndaiva ndiine imwe family iyo yandainge ndakataurirana nayo yandainge ndakafambirako kuCape Town. Ndo vakatonditengera matiketi endege kuti ndinge ndichizoendawo kuCape Town. Ndavako kuCape Town kuya ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndiri muCape Town sezvo iye ainge aine urongwa hwekuti ainge achida kuuya kuSouth Africa. Akabva ati alright, ndava kupinda munzira, ndava kuuya. Akauya ndokubva tachizosangana ndikamubatsira pamba pevanhu ivavo vandainge ndichibatsira ikoko kuSouth Africa. Zvino ndakati ndichimubatsira ndo pandakabva ndachizoziviswa ndirimo mudare kudaro kuti ndaifanira kuti ndige ndichizomuitira mhiko dzekuti asati afa, nekuti mazuva ake ekuti ange achifa ainge atova pedyo. Ndaifanira kumuitira mhiko dzekuti ange achizondipa imba yake yekuGreencroft pasina kumbotengeserana, asi kutongondipa imba iyoyo ndisina kana senti randinenge ndambomupa. Ndakaudzwa mishonga yandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa, dombo rewaiti randakatora kumvura, uye zvekare nemabhonzo awo ndo akanetsa kuti ndinge ndichimawana, mabhonzo eBlack Mamba, nyoka iya yavanoti rovambira. Zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mapictures ake ndobva ndachizomasukisa ndikaita saizvozvo kwava kumazanganisa. Ndakazoenda kumba kwake ndokubva ndachizonorasa zvinhu zviya ndakaita zvekumwaya-mwaya sezvo ndakazoita zvekupisa. Yainge iri mishonga yekuti iye pachezvake ange achizofunga mweya wekuti ange achizondipa imba yake. Takabva tachizotanga kutaura. Nerimwe zuva, she surprised me 2 months later. A solicitor arrived with the title deeds Mukoma. Just like that, ndo mawaniro andakaita imba yacho iyoyo. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Imba yekuti handina kumboishandira ndichiburitsa ziya, handina kana senti rangu rakamboshanda pakutengwa kwayo imba iyoyo. Mudzimai uyu akashayika zvake ikoko kumhiri kwemakungwa, zvekuti dai zvainge zvakanzi ndakasangana naye ndiriko kumhiri kwemakungwa ndikadai ndakabhenefita chaizvo, nekuti ainge aine mari ikoko kunyika yavatorwa, apa asina munhu wekuti aikwanisa kuzosiyira zvinhu zvacho izvozvo. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi namukoma ava ndiri n'anga, nhasi handina kuuya kuti ndinge ndichizoita marketing, asi chandiunza pano ndechikuti vanga vachida kungotiudza kuti vane imba iyo yavakatorera imwe client yavo, mukadzi uyo ainge ariko kumhiri kwemakungwa. Hanzi ndakatoudzwa ndiri mudare kuti apa ndo pauchaita mari. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndinoda kubvumirana nazvo kuti mushonga weLucky iwo pachezvavo unenge utori nekakuromba mukati. Ndinorangarira nerimwe gore zvinhu zvangu zvainyatsokundifaira mune zvakanaka, saka ndo vamwe vangu pavakazotanga kundiudza kuti vainge vachibata matenda, ndikabva ndati neniwo tenda racho ndinorida. Zvino kuti ndinge ndichibata tenda, it was proving to be very difficult. Pane umwe uyo akazondiudza kuti aiva neimwe n'anga iyo yakamubatsira panguva iyo yavakazokwanisa kuhwina tenda mukambani mavo, izvo zvakazovapa mari yakawanda kwazvo. Akati kwandiri, vanhu ava vekuMozambique vanoziva mishonga mheno, kana kuri kunzi kana uchida kuti ndinge ndichizoenda newe ikoko. Ndakabva ndati painge pasitomborina kana problem, ndokubva tachizoenda tikanobatsirwa nemurume iyeye wekuMozambique uyo akazondipa mafuta aakanditi mafuta awa paunenge uchienda kunosubmita madocuments ako unomazora pasi petsoka, uye zvekare wopfeka bhutsu dzinenge dzisina masocks, womazora muhapwa, maoko zvekare nepamhanza apa, kuitira kuti chiso chako chinge chichizova chiri chiso chinenge chakajeka. Ndakagamuchira mafuta aya achiti ainge ari mafuta eLucky. Kwava kuchizoenda
ndokubva ndachizonosiya madocuments aya kucity council. Hazvina kana kumbotora mazuva, ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizouya for a briefing, ndokubva ndachizoenda kuya ndainge ndatobata tenda rangu, asi vakazonditi vainge vachida mari dzechioko muhomwe, asi mari ndainge ndagara ndiinayo because tainge takatoudzwa kuti kana kuri kunzi zvikaita panenge pachidiwa mari yakati neyakati. Saka mari iyoyo mukoma, vanhu ivavo avo vandakaita briefing yangu uye zvakare nekasmall company presentation, hakusi kunzi mari yacho ndakavapa ipapo no, vakangonditi nenguva dzakati unofanira kuti ungochiva mupaki yakati. Apa paki iyoyo mukoma kwaitova kunhu kwekutoti kwaisatombowanda vanhu zvekudaro. Ndaitotya kutoti nezvimari zvandainge ndiinazvo ndaikwanisa kuzotorerwa, nekuti vanhu ava vandaifanira kuti ndinge ndichizopa mari vainge vachikwana kuita ivo 4, umwe noumwe ndakamupa mari yake. Ndakati ndakagara pabhenji kudaro ndopandakaona meseji yakati chingosiya bhegi iroro rine mari. Ndakasimuka ndikabva ndachizosiya bhegi riya rainge riine mari, ndikaenda ndikanomira at a distance, ndikabva ndachizoona vamwe varume avo vakaenda vakanotora mari vakazoenda kune imwe Benz yainge yakapaka kumain road. Ndikabva ndachizoona meseji yainge yakanzi okay, it is fine, we can start working. Ndokutoita mari kwandakaita ikoko mukoma, mushure mekunge ndashandisa mafuta aya awo anonzi mafuta eLucky. But mafuta iwawo haana kunaka, nekuti even though ndakambobata mari mukoma, but ndichitaura nemi kudai ndanzwa nekungorarwa nezvinhu zvandinenge ndisingaoni. Mazuva ekutanga zvinhu izvi zvaitomboita sekunge zvinoita kakunyara, but right now kana ndakazvitarisa zvinhu izvozvo hazvisisina kana nyadzi zvachose. Kunyange ari masikati rakatocheka nyika, zvinouya zvinhu izvozvo zvobva zvachizotorara neni apa. Zvinoratidza kuti zvinenge zviri zvikadzi. Musafa makashandisa mafuta eLucky kana muchida kuromba. I think ukatangira pamafuta eLucky, kana vanhu vanozorombesa unozotosangana navo. Chinhu chiya chibhodhoro chainge chiine mafuta eLucky ndakachitora ndikachirasa ini. Hamene kuti ndakaitawo mistake here. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvinyo mukoma, iniwo ndinoshanda samaid. Pamba pandinoshanda ndine imwe rumu iyo yandakanzi handifanire kuti tige ndichizoivhura rumu iyoyo. Iniwo pfungwa dzangu dziri kuti rumu iyoyo kana ndikangowana mukana wekuti ndinosara ndiri ndega, ndikuda kuti ndinge ndichizoivhura. Handizivi kuti ndichasangana nei, but zvose izvo zvandichazosangana nazvo ndichakuudzai. Pane pamwe apo pandakaenda kumusha mushure mekunge ndapiwa off, rainge riri iro gore rino. Saka ndakazokasika kudzoka mushure mekunge ndava kutanga kungonetswa nemukomana wangu achinditi chichiri kukunakidza kumusha ikoko, dzoka kunoko. Ndakabva ndachizotodzokera kuHarare ndakatobhoyekana zvangu because kumba kwainge kuchitonakidza zvekudaro. Ndakazoti ndasvika pamba pandinogara handina kana kumbovaudza kuti ndainge ndatosvika. Ndakangopinda mumba mukoma. Saka madam boss vangu vakamhanya vakaenda mupassage. Vainge vakagadzika dish iri I think kuti rainge rakazara zviyo nemvura, because ndakazoona zviyo zvainge zvakarasikira pafloor vakanditi ndinge ndichikorobha. Saka vakamhanya vakanotora dishi riya vakaenda naro mubedroom mavo. But ndinoita sekunge ndakaona chinhu mukoma chainge chakadongorera chichinwa mvura kubva mukadhishi kaya kainge kaine mvura zvekare kaine zviyo. Ndo zvakaitika izvi mukomanachi, but I am curious. Ndikuda kuti ndinge ndichingovhura so that ndinge ndichiona kuti munei. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi I am very curious, ndinoda kungoona kuti muneiko imomo muroom macho imomo. Are you sure that you want to do that? Ngatitaurei navo mucomment section.
ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.